Just so today. Some matches on the Fide B bird. You icon. Yango ma yere yere. Yere yere. Ungechitakwa amaimwana zorkufunda. Idendi udze chokwadi. Haikona unyepera. Kana usinga chandide ndibudire pachena. Baby wangu ndinokuda. Ndosaka nchidada newe. Asi kukanganisa kunowanika saka usatipisa. Zuva nezuva ingori sori. Haripere zuva usina kunditi sori. Mbijana mbijana ukagara woti sori. Ainindaneta Maimwana ndipe mukana. Tikutaridze rudo ruri pakati peyangu hana. Usandifungira zvakaipa kuita zvakanaka ndoda. Asi ndekuda kwenyika.